So inini ndaona wamwe vari kuita mavideo yavo. Brett Mvet tukumona ari kuverenga nhau dzekuZimbabwe. Zviri kufaya naKeda ari kuita hake mafanis. Umwe uyu anonzi Comrade Fatso ari kutamba chikudo. Even pamwe uyu umwe mfana ari kutaura nenyaya yekudya mazigoromonza mazivharadama maziswitsa. So inini ndada kuita yangu mavideo. Tererai munzwe. Emily. Yeah. Ande. Right, Mazimba. Tasvika kumusoro kwemakomo ka. Ai. Kamfana kedu ako. Mira tikadaidzi. Yeah. Uya kuno? Yeah. Yeah. Gara pasi. Kumura bhutsu yako. Not want to. How should I? Alright, leave them on. Okay, can you do me a favour? Yeah. Can you count to 10 for me? Yeah. 1, 2. No. In Shona. Okay. Yeah? Ready? Yeah. 1, 2, 3, go. Putsi, Pili, Tatu, China, Shanu, Tanatu, Norway, Sere, Bumway, Gumi! Yeah! Mwana wefu go.